Ndiri kunzwa kutya rwatova rufuru. Uru rwarufu. Chokwadi Prophet, ndauya nehazvanzi yangu iri pano iyi. Ine mukadzi wake ari kurwara Prophet. Zvokwadi muroora ari kurwara, chokwadi chamuri kutaura Prophet. Uyu ndiye murume wake uyu. Uyu nditete hanzvadzi yemurume wangu. Prophet, zveshuwa muroora wangu asikuwa zvakanaka. Wava ne3 years ari panhovo. Ane chi? 3 years. Izvezvi zvaachagoni choro kufamba. Kana kutoilet achagoni. Prophet, tapererwa. Akabatwa kensa kuchipatara. Makadzi ake awandinawa. Mwari hawana kuti tishaye hanya naye. Tichiti akufa. Hawana kudaro. Inini ndini murume wemudzimai ari kurwara. Ndini murume wachona. Urwere hushuwa hwavo nenguva yakareba. Saka Prophet, tatachingokumbiravo tazama kurapisa nguva yareba zvokwadi tanetseka. Chero zvatatinazvo takatengesa zvese zvikaparara. Chero izvezvi chero basa ratatichiti harichafambi zvakanaka ramira. Saka Prophet, tatichingokumbirawo kuti zvokwadi mutisimbisevo. Pane vana vatinavo vari kuenda kuzvikoro, saka izvezvi chero kuvachavaendesa kuchikoro zvakutorema. Tiri kutobatsirwa inini nehadzvanzi yangu iyeyi last born. Saka Prophet, tachitokumbira kuti zvokwadi dai maropafadza gozhero husanyanya kutiremeravo. Ndosaka tatoya pano Prophet. Tanamatira hama iyi. Mwari wamubatsire kutakura mutoro wakadai. Naika? Mutoro uyu wakungoda iwo Mwari wamene kuti hama itakure chi? Mutoro. Prophet, tokumbirawo mutibatsirewo zveshuwa tibetsere nokuti dambudziko iri rangamirira kukwasha murume wangu. Hazvanzi yangu asisina chero chaanacho. Aitovawo nemota akatengesa. Waitombova nezvinhu nemari yaivanayo akatengesa achirapisa mukadzi. Iye zvino murume wangu ndiye ari kumurapisa hanzvadzi yatete vangu ava. Zvese zvakuitwa tisu takuita mukwasha akuita murume wangu. Chero chanzi chiri kudiwa iye asisina. Hazvanzi yangu asina pekutangira. Anotoenda kumukwasha. Pamwe pacho anotonyara kuti naisisi handichagoni kuramba chienda kumurume wako nchiti andibetsere. Mwana wa mai. Wanzwa here zvandakuudza pano? Wakambondionawo inini? Aiwa, kwete Prophet. Mamwe masituations akadai aya, chero zvichirwadza, anotoda Mwari varipo. Apa kana usisanamata waakutakura wega situation. Saka chero ukapinda muchechi, muprofita achangokuudza kuti rwarufu. Because wewe wacho hausikisa situation yacho muna Mwari. Kune source yekukunda kwacho. Hama dzangu ndiri kuziziva kuti kwamuri kubva zvinhu zviri kurema. Asi musarege kutaura zita raMwari. Kodwa lingayekeli ukukhuluma igama likaMlimu. Musarega kutaura zita rani? Lingayekeli ukukhuluma igama likaThixo. Chero zvinhu zvichirwadza, chero uchirwara zvakaita sei. Because nyasha dzaMwari dzinouya pamunhu akamira muna Jesu. Ubuye emuntwini okuJesu. Adziwanikwe kunze kwese ukwa. Ukada kuwanirwa nyasha dzaMwari chero neipi condition unofanirwa kunge wakatomira muna Jesu. Umele uvumi kuJesu. Hallelujah. Pana ari kuzvinzwawo. Chero usina chekudya usaneti. Mwana wa mai, nyaya yedu kuti utaure Mwari iwewe. Ida kuti utaure na Mwari. Iyi nyaya iyi. Ida kutotendeuka kutodzokera kutaura na Mwari kuti Mwari ndiregererei. Zviri nani kuti munhu atsakatike tichitaura Jesu. Zviri nani kuti dambudziko ritiwire tichitaura Jesu. Varume dambudziko rikauya Jesu asipo. Zvinosemesa. Zvinosemesa kuzvitarisa so. Endai mudzokere kuchechi. Aiwa, totenda. Mwari akatokutakura padambudziko irori. Asaka kuona kuti hausi kumuona anopedzisira akusiya. Because ukaona mkwasha wawakachaja mari, ukaona akukubhadharira, ndi Mwari kawo. Ndi Mwari.
kwaona mukwasha akuzouya kunopindira maafezi ako achikubatsira nemari ndimwari. Endai mudzokere munotendeuka. Dziriko kumasvingo chechi dzakawanda dzinowerenga bhaibheri dzichitenda muna Jesu. Dambudziko rakadai baba rinongodawo imi wacho muchimira pamberi paMwari muchitaura naye. Ngatinamatire iyi hama iyi, Mwari wamubatsire kutakura dambudziko iri. Zvinorapika izvi mukataura Jesu, zvinodii? Zvinorapika. Ngatitaure Jesu, zvishamiso zvinogona kuitika. Ngatiwabatsire hama dzangu, tinamate nemudikano uyu. Mwari vari kumusoro kudenga, zita renyu roga ndo rataona rakakodzera kuti ritaurwe. Tinoziva kuti imi mukada Mwari zvinoendeka. Dai murume uyu mamutakudza kubwinya kuti mutoro uyu ureruke. Nyasha dzigare naye, muchengetewo nomudzimai wake baba, navose vari kumubatsira vakomborerei. Mashura akapinda mukati memusha wake anoda imi Jesu. Shura iro riri kunzi rina makore 3 ririko kumasvingo kwaGutuku. Tinotaura zita renyu Jehovha. Mwari, makona namakwenzi zvepanyika ino hazvina isimba pazita rako Jesu. Dai maruramisa murandakadzi ugere panhoo, mamunzwira nyasha. Sekereke ino tarangana muzuva ranhasi Jehovha kuti tingotaura zita remwanakomana wenyu anoera Ishe Jesu Kristu pamusoro pomurume uyu. Baba, ndinoda kuti mumubatsire agamuchire soko rino baba. Ndinoziva kuti zvakatadzwa nesainzi zvakagonekwa naJesu. Ndinoziva kuti zvinonzi hazviitike nenyika ino zvinoitika nemi Mwari. Dai Mwari wokudenga mawanzwira nyasha, dai Mwari wokudenga mawanzwira ropafadzo. Amen. Awo ndiani vari pamashure awo? Ndiani? Ndiri tete. Hanzvadzi yemurume uyu. Mwari ngaakomborere hanzvadzi yenyu tete. Nemiwo murambe muine moyo wakadaro. Zita yenyu Prophet. Mafemiri mazhinji ekuroorerana hayawirirane ba. Chokwadi. Hawabatire pamwe chete pamatambudziko. Kana nine muroora wangu Prophet, hatiti kunge tete nemuroora. We are more like sisters. Rambai makadaro, Mwari akuitirei zvakanaka. Vari vamwana tete so vanenge vachititi mari hanzvadzi yedu iri kudyiwa, mari hanzvadzi yedu iri kudii. Murambe makadaro, ndaatya nemwoyo wenyu. Tinotenda Prophet. Mwari ngaakukomborerei.